Vanille Douglas. Gwegure pakatokora spelling spelling yakanyorwa inonzi gwegure. Gwegure. Chakamere anonzi Showambutsa Fanuel anakuuya kudai. Inyaya yakangopinda gore rino zuva 5 January yaunzwa naDouglas. Yaya yanga iri yembatya. Apa Douglas akanyanya kuti ndeyekuti tukakudai kure nawo yebheg Olivia Chawambutsa. Chawambutsa wacho haana kuuya. Nyaya yakaenda Douglas muna January yanga iri yaisenzerwa naLivia Chawambutsa kufudza mombe. Musi wa 13 January 2023 akaenda kumusha kwake, haana kudzoka. Mai wangu akaenda nebhegi rake kumba kwake, Fanuel akarirama nekuda kuti varitore. Fanuel akati ndawana masamoni asi hatiziwani nevanhu ava. Livia munin'ina wangu asi Livia kubva musi wa 14 January kusvika nanhasi hatisi kumuona. Kati vaenda kuseri wakati munhu akashayika Livia, musha wakasviba. Of course Machira akashayikwa. Chiremba anoda kupinda mumusha umu ashandire mumusha imomo. Akati anoda mbudzi 6, chiremba 2 anoda 2 dzekusimudzwa. Akati ndinozoda mombe kana maakuziva munhu akauraya Livia. Saka uyu anga ati wadzoke futi kudai nyaya iyi. Tatakuda kuti bhegi rikotorwa since was kuda kuya kuzotora bhegi izvi ndezvekumusha pacho taurwa kuti bhegi ndo rakanga razonga rinoba kuti bhegi richienda achigadzira nyaya dzawa bhegi richienda. Mukomana aikusenzera iyi ashaika Ari kumusha kwake. akaenda kuholiday zvimwena kuweekend zveFriday vanoti haana kusvika kuweekend. Vanoti haana kusvika kuweekend. Vakatambira hembe dzangu sei ndisingazivi kwandiri. Ndopane nyaya yepadare mambo bhegi rakaenda munhu akashaya mbasha makasara nadzo aishandira imimi, saka mbasha mukasara nadzo makazoriendesa here bhegi unoda kuti riende. Saka zvamakaudziwa makaita here zvakaudzwa nachiremba? Munhu haana kudzoka kubasa. Aona kuti munhu haana kudzoka kubasa kwenguva yareba. Wakatakura bhegi rake kuenda naro kumusha kwake.
baada kusha kwake wakaona ana kusvika akatoka nao chokwadi chacho kuti akaenda kwakuna anaenda kana risina Parapa pakazvitoda kunziva izvo hatina patinobali nyaya iri kumusha kwavo uye wakadzi kana chiremba vanodiwa wachikoko musha kwake tengai izvi 6 ndinouya kumusha kwenyu ikoko kwete but ava vanotaura kuti isusu hatipindi maiti ndimi munoda kuti zviro zvifambe munova unoti kutotenge nekuti ndimi mune murumuri ndimi munoda kutoika motenga moti chiremba hambei kuti zviro zvichenuzvo nokuti chakupa chironda chanhudzidzikuti nhau yenyu ava vanongoti hapana chachiri kuvarwadza varoti munhu wedu achineni chiremba akachemura avo vakatoti bheni vanoda kutora vanga risipo panguva yacho anoti kandauya kutochiona kuti tobata mweya wacho sei tauya ikoko muona kuti akaeka hapana kutaura kuti rakachena pamombe maziva munhu akadi saka hapana kuchenuka chenuka hapana kuchenuka sonzwenye mambo tozoda kuona mambo kuti imi pane zvekudiwa mbudzi idzi dai zvaibvira ndimi chitorai zvinhu zvikawa nazvo zvomuchienda nana chiremba chiremba ochishanda zvini ndokuti musunurwe pabheni unoziva kuti mapedza nazvo maakuziva kuti zvakamira sei zvapera izvi panozotora nemarefunds ezvese izvi ngaonga mumhando yakapera vanhu akazviita munhu akazvi abata chiremba akatomumirira kuti zviro zvikauya ndoenda kundoita basa imba kwakudiwa mombe yake chiremba kuita basa racho nemombe yamango nekuti kana iriyo minzi yangozi zvinoonekwa kuti haana kuzivanenge chiimuza yangozi isina kuuraya ndati kana asina kudziwa inenge yangozi mweya wosimudzwa yaita ngozi chiremba akausumudza mweya iwoyo kuda kuti ndibe vakaoma nokuti kuti vatambire havatambiri pasina kuti vatsvage kudzidzo zvawakapararira vachitaura kuti no vakatorasirwa hapana chiri kuwabaya hapana chiri kuwabaya somboramba yakangoda inogambira yakangoda kuti timira kuti achauzvii mweya uyu hausati wasumuka kumusha kwacho vakanyarara vane zvautoita kuti mweya uchandorwisa uye kwazvakaitika saka inini pane mbatya dzemunhu ndo pane munhu imi amutoerenga kuti munaye kumusha kwenyu ikoko atoende atori mumushandeni zvichokwadi nekuti mbatya dzake ndino nadzo pambatya ikako dai zvatobvira vasikwa maita kuti vabatsireiwo kuti muzvione kubva kwamuri nekuti nhasi munofuma muri nhasi mangwana munofuma musisiri asi mweya uri kuda kuzotambudza musha menyu uri kuda kuzotambudza musha menyu nekuti mbatya dzedzo dzirimo ende mweya iwoyo haubvi inoramba uchitenderera musha menyu usina kuurayiwa hauna kuurawa
unoramba urimo pane mbatya dzemunhu ndopaari. Unoziya doti uri musangwani munhu wourauka iworufudza mhuri dzako woona mutumbi wake wopfuura woregera kutaura kune hama dzekufiye unoziva kuti motora tomongozi inouya kwauri saka zvakasiyana zvakasiyana chii ngeichiuya kuti wakandiona ukandiregera ndikachikwa nemo asi wandiona zvako ukandisiya saka nyauraya newe mese ngozi yangu changazoite vaakundegadzira unozokopiripawo pamunombe shuwa anyakauraya asi mese mune matodii matoparamusha kamamboikaona pane umwe akadaro aona anamutaura wana wake arikuti iye akazoona wasikuru wake ukubarwa zvirema zvega kwakutozotsvaga kunzi pane sikuru wenyu wakaona munhu musango havana kundotaura kati nemhosva yatova ngozi yako bodwa nemhuka wakamona uri mutumbi ngare wangonotaura womborohwarohwako zvimambama kwese rohwarohwa zvimambama wamona sani wakauraye ndozvinosvika vanhu izvo but kuti hapana kupona kwaunenge uri kuita nekuti watotakura ngozi unoona unzirwa zvirema Kutsvaga mbudzi dzinoda 6 arikuda kuzoita basa kuti tione fundo vanoramba ipapo chaurikuda kuona kuti hama yavo yakafa sei akaiuraya ndiani basa robaka kumirira nguva yakataura chireva munhu wacho kana azobuda audora kubuda wakadari ndinzi wandare pano kubuda wakadari wokwanda hawasikuunza vanhu vanoona havaunza watounza varikurwadzira tinounzire kuchiremba topechi yagoegaarinisa asi wototaura hama dzako kuti isusu titori tichazopera tikaramba tiine dare mberi kuona